reZimbabwe ndichikutambirai zvekare pano paHatsarare 263. Ndinoona umwe anokasika kureacta kana ndauya nenyaya vachiti Hatsarare waita kunge wateka side. No, handiteki side. Ndingori pakukuzivisai nyaya sezvadziri ende dzine proof mukati dzisina maside effect mukati. Vamwe vanozoti hausi side redu, uri kutosapota zvakadai. Ndiri pakufamba nenyaya sezvairi. Handisi kuteka side. Ndakateka side handioni pachibuda chakanaka, nekuti panenge pane umwe munhu anenge achiti indoda Madrid, indoda Man U. Ine vandabuda ndichiti handiriwe Man U, panozondipisirawo side rangu. Saka ndiri pakukuzivisai nyaya sezvadziri. Vadikani, pane mashoko anga achiziviswa. Mashoko ayaya ngeekuti hanzi imimi zvamuroda kuita, madhemu amuroda kuita ayaya, hanzi makamaita, hanzi muchakonzeresa dakuisira iri vhidhiyo. Handikwanisi kuti ndizvitaure, but musanditukewo pavhidhiyo iriri. Zvangoti tionesane kana kuti muzive mutaurirwo uri kuitwa nyaya idzi kana kuti mufambiro wazviri kuita. Dakuisira vhidhiyo, wapedza kuona vhidhiyo wotaura zvaunofunga mucomment section. Ndoda kuti mupedze vhidhiyo iri. Pane pazonzi hanzi makaita zvamunoda kuita muchaona kuti tiri nyanzvi dzezvehondo dzefight. Soda kuti muone vhidhiyo, mapedza kuona vhidhiyo mutaura zvamunofunga mucomment section. Inini ndati ndiri pakungozivisai vanhu nyaya sezvairi. Handina kuteka side. Ndatione vhidhiyo, wapedza kuona vhidhiyo wotaura zvaunofunga mucomment section. Ndaenda. Hakuna munhu asingazivi umambo wakatongwa naLobengula. Asi Lobengula akaturirwa nyika kwakatanga kuina ana mufundisi kudzimara nyika yatorwa nekuda kwekunyengera kwevanhu vakanga vauya munyika muno. Imi mukava mauto akarapo amajaha vatonjalo ngeSindebele. Amajaha Lobengula nemadzimambo ose to take back the land to the people. And in 1980, together we succeeded. Nasi uyu kunoda kumuka utorani. Rinoda kupikisana neutongo hwevanhu vane makuva kuZambia nekuMozambique vachirwa hondo kuti vatore nyika iswe kuvanhu. Nhasi iri kuvanhu. Saka kana uyo akarwa ari kuda kuipani. Uri kuda kudemonstrata against hurumende yevanhu. Kokana wademonstrata uri kuda kupani. The question is, uri kuda kupani. Vanamai nanababa vari panapa vachembera upenyu hwavo hwakaparara kuti tive nezvatinazvo. Koiye zvino uri kuda kuti upenyu hwani huparare. Beta hwako huparare iwewe. Saka pane kumwe kutaura kwatakati tichiita munhu wese akaenda kuhondo anozviziva izvi. Nyange pawanga uri pakembi ndikutaura zvamuchandipupurira pano nokuti handisi fake. Uri mukamba pazvainge zvauma izvi unogona kunge wakazvitaura neshamwari yako kana kusataura kuti vakomana ndakawirei kuno ini naye akomana. Kudimba kuti ndakawirei kuno, hapana wakaudza, hapana wakataurira, kana paine wakataurira makademba zvikaperera ipapo nokuti hondo chinhu changa chakaoma. Saka nation ingade kutenderana nenero kuti toda kudzokera kuhondo. Nokuti nyaya iripo ndeyekuti political power yakawanikwa neZANU-PF, we will not let it go. ZANU-PF pavakanarwa hondo takarwira ichitanga kutorwa nana Ngomo, one man one vote. Ndo democracy iyoyo. Iye nhasi unoyu tine hurumende yakavhoterwa nevanhu on the basis of the principles of the revolution. You want to disturb that? Hello, Comrade Chairman, Comrade Njovu, member of the Politburo. Pamsure zandakuda unotaura izvinizvi. Amene ikoko.
nokuti kana izvi zviri kutaurwa zvikaspaka zvikaenda mberi kana zvikaita zvakashata, zvazviri kureva ndezvekuti taane banditry in the country and the nation must rise up to destroy that banditry. Nokuti vanhu vese vamuri kuona mawa veterinary, some of them vakaenda kunational army, vakapedza kuseva national army. Some of them vakaenda kupolice, vakapedza kuseva kupolice. Nhasi tiri panapa takuda kuedza kutangawo upenyu, makuda kutitangira zvisingatangwi. Zvazviri kureva ndezvekuti izvo, zvazviri kutaura ndezvekuti hurumende ine ma-instruments ayo ainofanira kushandisa to make sure that the nation is defended. Hurumende inofanira kuita zvainokwanisa, nokuti patakava pati tikava hurumende takavaka ma-instruments. Hurumende inofanira kuita defend democracy. Hello. Haupindi nepadumbu. In Zimbabwe haupindi nepadumbu. Hauende kunotonga wapinda nepadumbu. Hazvipo. Hello. Pane chinogona vanhu venyika ineyi. Kana waita zverumhando iyi, ipapo ndopa uchara munyanzvi wefight.